ndosaka Mwari akaunza Pasika. Isu tose takanga takarashika semakwai. Hey madhodha, tsakatsauka mumwe mumwe nenzira yake. Ngokuvusa Jesu kwabafileyo madhodha, ongakaphenduki ngemva kwesikhathi, ongakaphenduki uhlalele engozini, usengozini mangalisayo. Tiza kuna Satane, tiza wakaipa, tiza kunzira dzakaipa, nokuti ukasatiza ukafa unoenda kugehena. Chance iripo, nguva iripo, uchiri mumuviri futi, chawashaya chi. Hei nguva yekunzwanana naMwari, dzoka. Hallelujah. Ndosaka Jesu Kristu akaunzwa naMwari kuitira kuti iwe usununguru. Ndinokunyengetedza nezita raJesu. Hama dzinodikanwa tinokuchingamidzai
manheru anhasi pashumiro yatiri kupiwa nemweya waMwari nhasi manheru. Tisati tapfuurira mberi, hama dzangu, ngatitsinzinei tose tinamate. Muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene, tinokutendai Baba nenguva ino yamatipa kuti Jehovha mutitaurire shoko renyu. Taurai henyu Jehovha tirarame. Ishe wangu, tinofarira Baba kutaura kwenyu, nokuti kana mukataura mweya yedu inodya, mweya yedu inonwa mvura yeupenyu. Jehovha, kana mukataura tinobva tapora nemiviri yedu Baba. Jesu weNazareta, tinozviisa pamberi penyu. Hava vanhu venyu Jehovha manheru ano, vose vachanzwa shoko renyu Baba, ndinokumbira kuti muvaropafadze, muitire mumwe nomumwe sekukumbira kwaanenge achiita. Ndatenda Baba, shoko renyu murisimbise Baba nemabasa makuru anotevera. Muponese, muchenese, mufukidze nemasimba omweya mutsvene, muporese vose vanorwara. Ndatenda Baba, zvose ndazvikumbira izvi nokutenda muzita raJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Hama dzinodikanwa, tinotenda Mwari, tasvika zvino panguva yeshoko raMwari. Shoko raMwari sezvatataura, upenyu hwedu. Kana Mwari achitaura, ndipo patinowana kurarama ipapo. Tiri pamazuva anoshamisa, mazuva ekurangarira Paseka yedu yakatibayirwa isu ndiye Jesu Kristu weNazareta. Takamuona mwanakomana waMwari achisungwa, achitambudzika, achirobwa. Hei madhodha, vachimukweva mani, vachimuzuzurudza, vachimupinza matare. Mhosva yake yakatongwa usiku. Vakaita basa rinoshamisa varume vaya vachitsvaka mhosva, asi haina kuwanikwa mhosva yaJesu. Haleluya. Anga asina mhosva, asi wakaitwa munhu ane mhosva. Nekuda kwako, nekuda kwangu. Hama inodikanwa, Jesu anokuda, akatora nzvimbo yedu paKalvari. Tamuona Ishe Jesu achiroverwa, tikamuona achivigwa, nemusi weSondo sekutaura kwake akamuka. Haleluya. Tinoshumira Jesu mupenyu. Haleluya. Wakamuka kuvakafa, mupenyu, izvezvi agere kurudyi rwaBaba. Anotinyengeterera kuna Baba, anotikumbirira nyasha kuna Mwari. Haleluya. Mwari uyu unotida, hama dzinodikanwa, kutipa kwaakatiita Jesu, rudo rwaMwari irworwo. Saka tose manheru ano ngatinzwe shoko raMwari tichiri ipapo panyaya yakavingwa naJesu ishi. Haleluya. Nyaya yekusunungurwa kwevanhu, nyaya yekuponeswa kwemweya yevanhu. Hakuna rimwe shoko rinokunda irori, kuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa iye woga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa, asi awane upenyu husingaperi. Haleluya. Tinotenda Mwari, tiri ipapo tiri kutarisa nyaya iyoyo, nokuti hama, hapafaniri kuti pave nemunhu achafa asina kunzwa ngoni dzaMwari idzi, asina kutaurirwa pamusoro perudo rwaMwari urwo. Nokuti Jesu Kristu chipo chatakapuwa naMwari. Haleluya. Jesu Kristu rudo rwaMwari. Amen. Akauya nekuda kwedu. Saka mazuva ano ndekutarisa nyaya idzodzi dzekusunungurwa kwemweya yevanhu muEjipita raSatani. Yes, nderekusunungurwa kwemweya yevanhu vachibuda mumatambudziko avo. Hongu, Jesu Kristu akavinga izvozvi zviviri izvi, matambudziko mahombe aya maviri aya, anoti zvivi nezvirwere. Saka Paseka payakabayiwa Jesu Kristu, zvakapera zvese zvibiri izvi.
Zvivi akazvirovera pamuchinjikwa, neropa rake vanhu vaberekwa kutsva. Zvitema zvirwere takaporeswa namavanga ake. Haleluya. Mabasa ose aya ekusunungura vanhu pazvivi nerekuporesa vanhu pazvirwere zvavo zvakaitwa naJesu zvikakwana. Haleluya. Tinotenda nokuti Jesu Kristu weNazareta akaisa chibayiro, akava chibayiro chakakwana. Glory to God. Handei nhasi titangise kuverenga shoko raMwari. Torai mabhaibheri hama dzinodikana, titarise pana Isaiah chapter 53. Hallelujah. Tose nekukurumidza. Isaiah chapter 53. Nasi tichaverenga pana verse 6. Amen. Isaiah 53, tiverenge pana verse 6. Isu tose takanga takarashika samakwai, takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake, asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Amen. Ngatidzokorore hama yangu, ngatidzokorore shoko raMwari iri rinyatsopinda mumwoyo yedu. Mwari ngaatizarure nzeve dzomwoyo tinzwe shoko rake. Ngatitangire pa verse 4. Zvirokwazvo akatakura matenda edu nokusimudza kurwadziwa kwedu, asi isu takati wakatambudzwa, wakarobwa naMwari nokumanikidzwa. Asi wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, wakarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurobwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, takaporeswa namavanga ake. Haleluya. Verse 6. Isu tose, uri kunzwa mashoko aya, isu tose, tose, isu tose, kubvira kumunhu wekutanga nevanhu vachazoberekwa, isu tose takanga takarashika samakwai, takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake. Asi pachimiro chakadaro icho, asi kunyange zvakadaro izvi, Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Haleluya. Eri shoko raMwari hama dzinodikanwa, tiri kunzwa nezvaJesu weNazareta, gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Amen. Tiri kunzwa nezvemudzikinuri anonzi Jesu Kristu. Haleluya. Iye Jesu Kristu uyu mwanakomana waMwari. Mwari akataurira vanhu paChorodhani paya, Jesu achiombekwa, akati aombekwa, mweya mutsvene ukaburukira pamusoro pake uri pachimiro chenjiva. Ndobva kwanzwika izwi richitaura kuti uyu mwanakomana wangu wandinofarira. Haleluya. Unoona, Mwari anofadzwa naJesu, Mwari anotenda Jesu. Zita rashe ngaritendwe. Manje uyu Jesu uyu ndiye uyu wakationa tiri pachimiro ichi. Isu tose takanga takarashika samakwai. Uyabona ke? Takarashika samakwai, takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake. Asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Isu tose takatsauka, takatsauka mumwe nomumwe achifamba nenzira yake. Uri kuona chimiro chakadaro, mumwe nomumwe achiita zvaanofunga. Takatsauka samakwai, takarashika samakwai. Chinzwa, gwai kana kuti makwai anotsvaka mufudzi, asi shumba haitsvaki mufudzi, mbada haitsvaki mufudzi, asi mhuka ishi inonzi gwai inotsvaka mufudzi. Isu manje
takanga takarashika mumwe nomumwe, madhodha, mumwe nomumwe achifamba nenzira yake, achiita sezvaanoda. Tiri pachimiro ichocho, tichifa futi takadaro. Vanhu vachifa vachifamba nenzira dzavo, vasangane nerufu vari panzira dzavo, vasangane nerufu vachiita kuda kwavo. Utini wena, mazuva avo achiexpire vachifamba mukuda kwavo nekuchiva kwavo, vachitevera pfungwa dzavo, vakatsauka. Verenga futi verse 6. Isu tose takanga takarashika samakwai. Takarashika. Makwai akanga asina mufudzi aya, anonzi vanhu aya. Takarashika samakwai. Yei, unoziva gwai rikarashika mani, risisina mufudzi, panokanganisika zvinhu ipapo. Harigoni kuzviritira rega, rinotsvaka mufudzi. Asi tose Jesu akationa tiri pachimiro ichocho, denga rakationa tiri pachimiro ichocho, takarashika samakwai, takatsauka. Uri kunzwa tsananguro yemweya waMwari? Takatsauka, mumwe nomumwe nenzira yake. Ei madhodha, mumwe nomumwe nenzira yake. Wona chimiro ichi. Asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Mumwe nomumwe achifamba nenzira yake, achiita kuda kwake. Asi Jehovha tichakadaro akaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose, akakutakura pamuchinjikwa. Kuipa kwedu isu ndiko kwakaituma Jesu, kwakamuturika Jesu pamuchinjikwa. Kuipa kwedu tose isu, nyika yose tenderere, ndiko kwairemera Jesu pamuchinjikwa paya. Achibuda mukoti dza Pilatu paya vachimusimudzisa, vachimutakudza muchinjikwa paya, uchirema muchinjikwa uya, kwanga kuri kuipa kwedu. Mwari akakuisa pamusoro pake, akatakura kuipa kwevasikana nevakomana, vana baba nana mai, madzimbuya nana sekuru ipapapa. Uyezva, pakatakurwa kuipa kwenyika yose, nekuda kuti vanhu vaifamba mumwe nomumwe nenzira yake. Takatsauka madhodha, mumwe nomumwe achifamba nenzira yake, achiita madiro. Mwari akaona vanhu kuti vaparara, vanhu vaiti vachifa pachimiro ichocho vaenda kuHades. Hapana munhu aisvika kuna Mwari, hapana munhu aisvika kuna Mwari, nekuda kwokuipa kwavo, nokuti vakarashika, vari kunze kwenzira, vari kunze kwedanga raMwari, havana mufudzi. Mumwe nomumwe aifa ari pachimiro ichocho, aiwirira mugomba reHades. Mwari ndobva atiitira tsitsi varume hama, ndokutuma Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Akamutuma tisina kumukumbira veduwe, asi dzakangova nyasha dzaMwari. Haleluya. Mwari unotida vehama, ndokusaka akatuma Jesu. Haleluya. Tiri pakutsauka kwedu, tichiita mabasa edu nenzira yedu, nekufunga kwedu, nemurangariro wedu. Chinzwa ndikutaurira, tiri pachimiro ichocho. Mwari akagadzira zano. Jesu akaberekwa panyika panapa, akaberekwa nemhandara nenzira inotyisa. Zita rake harina kubva kuna Josefa, asi zita rakauya nemutumwa. Akati iye uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Jesu, nokuti ndiye uchaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Handichaponake, uriona manje kuti pava nezano rokuti vakarashika vaya vakokorodzwe. Haleluya. Vadzikinurwe. Amen. Vabviswe munzira dzavo dzakatsauka,
zano ravepo, mutsikinuri avepo, mufudzi avepo, ndiJesu Kristu mwanakomana waMwari, zita rake ngaritendwe. Chinzwa hama, hakuna kuponeswa kuno mumwe, hakuna rimwe zita ratakapiwa isu vanhu pasi pezuva ratingasunungurwa naro. Hakuna rimwe futi, zita ndera Jesu kupera. Ndiye mununuri, ndiye muponesi, ndiye mudzikinuri, ndiye mufudzi wemweya yedu. Vanhu takanga takarashika, mumwe nomumwe achifamba nenzira yake achiita kuda kwake. Zvanangu chele wena, abantu besilahlekile, sisenza into zengqondo zethu, izinto zemkhuba yesintu sakithi. Vanhu vaita madiro vachiti tiri kuita zvepasichigare, vachiteedzera madziteteguru avo. Vamwe vachiroora vakadzi 5 vachiti ndo zvakaita madziteteguru edu isu dzinza redu raita zvakadai. Miraunzwe iwe, kuri kufunga kwavo nezviito zvavo zvakatsauka, mumwe nomumwe achifamba nenzira yake. Zvanangu chini, vanhu vachiita zvinhu zvavo nenzvimbo dzavo kwavaigara, mumwe nomumwe oita zvaanofunga, vachiita madiro. Zvana inzwa mani, vamwe vaitamba Jerusarema, vamwe vaitamba Hosana, vamwe vaitamba Bhakumba weuku vachichaya nquzu, vamwe vachitamba chijikinya, mumwe nomumwe nenzira yake. Vana vadiki vaikanyirwa chikafu, sadza vachikanya nedoroso, vachitemera vana nyora, vachivaisa mishonga panovapa. Itsika dzavo idzi, inzira dzavo, iplani dzavo dzakarashika, inzira dzavo, ipfungwa dzavo hadzisi dzaMwari idzi, ndezvokurashika izvi. Ndosaka varume vacho kusangwe ikoko, kurenje ikoko, kukurashika ikoko, vanorova vakadzi vakarashika. Ndosaka uchiona vanhu vakuru vachiita zvinhu zvisina musoro, vakuru, vanhu vane vakadzi vosiya vakadzi vavo vonotsvaka vana mainini. Zvinhu zvevanhu vakarashika. Nemadzimai acho vanova nemaboyfriend, vatsiye varume, vasiye dzimba dzavo, vanopfimbwa nevamwe varume. Vanasikana vanotsvotora mimba, maboyfriend hobo, vakomana vacho vanomitisa apa nepapa nekuda kuti zvinhu zvekunzira dzakatsauka, zvinhu zvevanhu vakarashika. Ikoko mukurashika ikoko vanopira midzimu, vanodira doro pasi, vanomwaira fodya pasi, vachiti vari kutaura nevakafa. Wena akafa achitaura nemupenyu sei? Zvinhu zvekurashika kaizvi. Vari mukurashika, vanoita zvinhu zvakarashika, saka vana kwavanosvika vakarashika. If you don't know where you are going, any road will take you there. Nokuti hauzivi kwaunoenda. Vanhu vaibondera ikoko, vachiroyana ikoko, chinzwa mani, vachitsingana ikoko, mumwe achiroya mumwe, mumwe achiroya mumwe. Vadzamarara vakati auya ndikubatsire, vakatemerana nyora, vakapanana mishonga, vakarutsa. Varutsa saizvozvo, vakatora mimwe mishonga vakaimwaya mudzimba dzavo, imwe vakacherera pasi. Madhimoni akuvafikisa ikoko, madhimoni akuvanetsa, zvikara zvekusango ikokoko kwavakarashikira dzakuvatevera. Mumwe nomumwe achifamba nenzira yake. Mumwe arumwa nenyoka, mumwe arumwa neshumba. Handisi kureva idzi mhuka idzi, ndiri kureva zvirwere nemadhimoni acho zvekusango kwakarashikira munhu ikoko. Vamwe dzamararadzi vashanyire nyoka usiku vakarara, varote vachitandaniswa nenyoka so.
Chinzwai hama dzinodika, nekuda kwekurashika vanhu vaenda kunogofana nezvinhu zvakuvanetsa mudzimba, vabata mishonga yashanduka ikava zvipuka. Nhasi vakadzi vanorarwa nezvipuka usiku, varume vanodhonzwa nenyoka vachinorara murwizi, wozodzoka kumba makuseni. Vanhu vanotorwa vanorara mudhamu pasi pemvura for 3 months. Inzwai vehama, ijemedzano apa pakurashika apa. Chichakanaka ipapa mumusango imomo hakuna chakanaka. Mhuka dzesango dzakuzidyira. Mumwe unofamba nenzira yake, afunga doro ndiye anoita zvaanoda, afunga mbanje ndiye, afunga madrugs anoita zvaanoda, ari kuti ndinofamba sezvandinoda. Akarashika inzira yake, nzira yedoro, nzira yefodya, nzira yokujaivha, nzira yedhansi, nzira yenjuga, nzira yeupombwe, nzira yeusatanist, nzira yezvikwambo, nzira yezvidhoma. Vanhu vadzipararira vachienda musango imomo, vazounganidza zvinhu zvavasingagoni kuzvitakura. Ikoko vasangana nezveko munzira dzavo imomo, zvikara zvavamona mitsipa. Inzwa hama ndikutaurire, hapana chakanaka panzira dzevanhu, hapana chakanaka pabvungwa dzevanhu. Kana vakaita zvinhu Mwari asimo chete, ohoho, vari mungozi yakaipa. Asi pachimiro ichocho, haleluya, tinonzwa nyasha dzaMwari dzakaonekwa, haleluya, naJesu Kristu weNazareta. Mwari vanhu vachakadaro, vari mukati meusungwa ihwohwo, vari mukati mekutambudzika, vasingacharari mudzimba, vakutya kupinda mumba. Akapinda mumba anoteverwa nezinyoka rakareba kusvika uko. Akati worara anorota achimedzwa nezvinhu. Zvanini madhodha, abantu bayahlupheke kulahlekeni ngale ngoba bazihambela ngendlela zabo. Inyoka sezibathandela ebusuku, avachakwanisi kurara, vachirara somunopinda zvirima. Chimvuri chinongopinda, dhora akavharwa, mawindi akavharwa, osikomudhonzera makumbedzi. Vanhu madhodha, chinzwai ndikutaurire mani, kutambura kwavanhu vaMwari mukurasika nekuda kwokuti vafuratira Mwari, vasiya nzira dzaMwari, vazvitsvakira nzira dzavo, vakarashika samakwai. Akati akarara munhu so, kunouya nyoka izomumonera nyoka yose the whole night, munhu arari. Akati orara chete so, anorotomoka owira mumakomba asina zvanoona mukati umomo. Gomba rakareba rakasviba ndo. Vanhu vakutya rima. Kana kukadoka so, munhu akutozvidya moyo kuti ndicharara sei. Handiti urutorohwa nehana so, kuti zvakadoka so ndichaite. Inzwa hama yangu, ndosaka Mwari akaunza Paseka. Haleluya. Ndosaka Jesu Kristu akaunzwa naMwari kuitira kuti iwe usunungurwe. Haleluya. Kuti iwe udzikinurwe. Glory to God. Udzorwe. Haleluya. Udzoke kubva kwavakarashika ikoko. Nasi manheru, inzwa inzwi raJehovha riri kudaidza murenje imomo, riri kudaidza mukati memasango, mukati memakoronga imomo muri kuparara zviuru zvamazana. Asi naJesu Kristu weNazareta nyika iri kudaidzwa nasi manheru. Haleluya, haleluya. Inzwa inzwi raMwari. Nasi Jesu ari kudaidza vakomana, ari kudaidza vasikana, ari kudaidza varume nanamai. Nanti lizwi likamlimu, Mwari ari kudaidza, Mwari ari kudaidza. Mumakoronga imomo Jehovha ari kudaidza. Mukati memasango imomo nasi Jehovha ari kudaidza. Mukati merenje imomo muri kudaidzwa nasi vehama. Paseka yabaiwa, glory to God. Kwayana raMwari rasimudzwa, raiswa paaritari, rabaiwa, glory to God. Ropa rake rekudzikinura vakarashika vacho, ropa ratoparara.
Glory to God. Nas ukanzwa rudano rwaMwari urwu, unodzoka, unouya, unorandutsirwa. Hallelujah. Mwari unokudzikinura. Amen. Unokubata neruoko rwake rwakatambanuka. Glory to God. Unokubata neruoko rwake akudzikinure. Kubva murima iroro, kubva musango iroro, kubva mumakomba erima iwo, kubva mumapako erima imomo. Nasi manheru ano aya, Paseka rabayiwa, gwayana raMwari rabayiwa. Jesu ari kudaidza, Jesu ari kuda kuti akuponese, Jesu ari kuda kuti udzoke. Uregere nzira dzako dzakatsauka. Uregere nzira dzako dzakatsauka. Nasi manheru edzinyasha. Isu tose takanga takarashika samakwai. Hey madhodha, dzakatsauka mumwe nenzira yake. Asi nzira inodzokera kuna Mwari. Hallelujah. Nzira yokudzokera kuna Mwari ndi Jesu Kristu weNazareta. Nasi manheru ungadzokera kumusha. Hallelujah. Jesu ari kukudaidza, Jesu akutevera. Ndosaka tichakadaro mukurashika mukati memasango, tichifamba mumwe nenzira yake. Mwari akatida takadaro. Ukavunza vanhu nhasi uti ko uri kuitei, anokutaura ndiri kudya pleasure, siyana neni, ndiri kuita zvandinoda. Ukatsiura munhu nhasi uchimuona achiita zvakaipa, kuti ndota, siya zvauri kuita, zvanokutaura kuti uri ani iwewe, ndiri kuita zvandinoda. Uri kunzwa? Ari kuita nenzira yake yakatsauka, iri kumuendesa kukuparadzwa. Asi nhasi manheru heri shoko raMwari ravinga kuzozunza miti yose, riri kurova makwenzi ose, mukati mwerima imomo nemumakoronga akadzika. Glory to God. Jesu weNazareta ari kukusvikirira neriri shoko ramanheru. Uchabuda mukati megomba rako, unobuda mukutambudzika kwako, unobuda munhamo yawawana ikoko kunyika yerima, unobuda chete. Jesu Kristu ndiye mudzikinuri. Auchadzikinurwa nasi. Ukabvuma chete unodzikinurwa. Usarambira imomo, usarambiramo. Inzwa hama yangu, zano rokubuda riripo, nzira yokubuda muchivi iripo, nzira yokubuda muusungwa iripo, nzira yokupedza chidzimira chawaiva nacho iripo. Nzira yacho ndi Jesu weNazareti. Tarira Jesu nasi. Simudza meso ako, cheuka kuno kuKalvari. Hallelujah. Tarira Jesu pamuchinjikwa, tarira mwanakomana waMwari akarembera paKalvari. Hallelujah. Ropa riri kuyerera. Glory to God. Mwanakomana waMwari, yes, gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Tarira Jesu nopukunyuka nasi. Usarambira murima. Inzwa mning'ina. Buda murima nasi. Ndosaka Paseka yabayiwa kuti ani nani unotenda abude muzvivi, abude muusungwa, adzoke kubva mukurashika, auye kuupenyu husingaperi. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Chinzwa hama, Mwari wako anokuda, baba vako vanokuda, Jesu weNazareta anokuda. Unodikanwa iwe hauziwe mashavi iwe, hauziwe madhlozi ekwenyu. Uri munhu waMwari iwe, wakatengwa neropa raJesu iwe. Nasi Mwari anokudaidza. Mweya wako ngaunzwe izwi raJehovha nasi. Hallelujah. Mweya wako ngaunzwe kudana kwaMwari. Heri shoko raMwari rakuratidza chimiro chako nasi. Terera unzwe hama. Ndosaka Mwari achiona chimiro ichocho, wakaisa kuipa kwedu kose pamusoro paJesu. Hallelujah. Wakamtakudza kuipa kwedu nekuda kwechimiro ichochi. Vanhu vachifa vachienda kugehena. Ndosaka Mwari akatuma Jesu akaisa kuipa kwedu kose pamusoro pake, kuitira kuti Jesu adzikinure vanhu. Mwari anotaura kuna Ezekia, anoti mweya yose ndeyangu. Hallelujah.
Glory to God. Ndizozo, amen. Mweya yose ndeyangu. Anzi, mweya yavanakomana ndeyangu. Mweya madzibaba ndeyangu. Anoti Jehova, mweya unotadza uchafa iwo. Nasi manero anoso. Ungabuda mukutadza kutureke kufa. Glory to God. Ukanzwa shoko irori. Ukanzwa ikoku kutaura kwa Mwari. Maybe wanga usingazivi hama yangu asi zvawaratidzwa neshoko raMwari nhasi. Take a step today. Glory to God. Hande kuna mabasa avapostori chapter 17. Glory to God. Tinomtenda Mwari wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu kose. Hallelujah. Mwari akatiitira tsitsi tichiri vatadzi, Kristu Jesu akatifira. Hallelujah. Dziri nyasha dzaMwari achida kuti auyanane newe chete hama yangu. Nhasi manheru tichiri kuparidza kudai, nyengetedzana nomweya wako, nokuti watonzwa nechekare. Mweya unotadza uchafa iwo. Muridzi wemweya wako anokuda nhasi. Muridzi weupenyu hwako anokuda nhasi. Hallelujah. Muridzi wako ndi Jehovha. Hausiwe mdzimu iwe. Iwe uri waMwari. Mweya wako ndi waMwari, newe uri waMwari. Nhasi manheru Mwari ari kukudaidza. Chinzwa mukuipa kwako kose ikoko. Chinzwa manje zano riripo, nzira iripo yokubuda muzvivi, yokubuda musango, yokudzokera, glory to God, yokudzokera kuna Mwari. Hei nzira, amen, yekurandutsirwa. Hei nzira yokubuda mukati mekurashika. Hei nzira yokutiza zvikara zvesango. Waneta iwe neupenyu. Vamwe vanofira ikoko, vamwe nekuda kwenhamo vazviurayira ikoko kusango, vamwe vazviturika pamiti, vamwe vama mapills overdose, vamwe vazvibaya nemanjeksheni, vamwe vazvikandira mumotokari, vamwe vazvikandira muzvitima, vamwe vazvikandira mumvura yakadzika dzika nekuda kwekurema kwenhamo. Asi haleluya, shoko raMwari riri kudaidza manheru ano, ungadzikinurwa. Glory to God. Angava manheru akanaka ekuti urangarire musiki wako, urangarire wakakufira, urangarire anokuda. Jesu anokuda hama yangu. Hallelujah. Inzwa nyasha dziri kutokukweva izvozvi. Inzwa mashoko aMwari ari kutotaura newe izvozvi, ari kumutsa ndangariro dzako dzakakombamadzwa nezvivi nadhiabhorosi nemabasa erima nechidzimira chakakubata chezvivi ichocho. Nhasi nezita raJesu pepuka. Hallelujah. Muponesi ari kukudaidza nhasi. Glory to God. Mabasa avapostora chapter 17 verse 30. Hallelujah. Verse 30. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva, asi zvino unorayira vanhu vose kose kose kuti vatendeuke. Verse 31. Nokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama, nomurume waakagadza akasimbisa shoko iro kuna vose pakumumutsa kuvakafa. Hallelujah. Heri shoko raMwari rinokutaurira chimiro chiriko iko zvino. Glory to God. Tinomutenda na Mwari unotida, unotitaurira zvaanofunga nezvaaronga, kuti vanhu vapukunyuke ngozi, kuti vanhu vabve mukurashika. Mwari ari kuti panapa. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva, asi zvino, glory to God, zvino unorayira vanhu vose kose kose kuti vatendeuke. Unorayira vanhu vose kose kose. Kwauri ikoko, pauri papo, inzvimbo yataurwa neshoko raMwari. Hokoyo ugere panzvimbo yatarwa naMwari kuti vanhu vari ipapo pauri vanofanira kutendeuka. Saka kana usati watendeuka, wanonoka,
kana usati watendeuka, wanonoka, uri mashure menguva, shamwari, Mwari warayira kuti vanhu vose kose vanofanira kutendeuka. Wanonoka shamwari. Paugere ipapo inzvimbo yakatarwa naMwari. Vanhu vari ipapo pauri ipapo. Uri kuona pawakagara ipapo. Pawakatsika ipapo. Vanhu vose vari ipapo pauri. Newe, you are included in this direction of the word of God. Newe uri kusanganisirwa mukati. Vanhu vose kose vanofanira kutendeuka. Hama yangu, ari kuti tendeuka handini. Hasi mfundisi wako, hapana nyaya mfundisi wako hapa. Hasi mprista, hapana nyaya mpristi panapa. Hasi mprofita. No, ari kuti vanhu vatendeuke ndi Mwari. Nyaya kutendeuka haisi vafundisi, inyaya ya Mwari. Arayira vanhu vose kose kuti vatendeuke. Verse 31. Nokuti, uyakuzwa lokho? Nokuti, ari kuti vatendeuke, nokuda kwokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama. Uyakuzwa lokho? Nomurume waakagadza akasimbisa shoko iro kuna vose pakumumutsa kuvakafa. Ndiani uyo wakagadzwa uyo? Ndi Jesu weNazareta. Hallelujah. Murume wakagadzwa naMwari. Amen. Kuti vose vari kutendeuka vauye kuna Mwari nomuna Jesu. Murume uyu waakagadza, haleluya, akazvisimbisa izvi nokumumutsa kuvakafa. Tichitaura kudai hama yangu, Jesu mupenyu, haleluya. Tichitaura kudai akamuka kuvakafa. Yes, agere kurudyi rwaBaba izvozvi achitinyengeterera kuna Baba. Kathesi so uJesu uvukile. Haleluya. uThixo waqinisa indaba yokuphenduka ngokuvusa uJesu kwabafileyo. Madoda, ongakaphenduki ungemva kwesikhathi, ongakaphenduki uhlalelene engozini, usengozini emangalisayo brother, nxa ungakaphenduki. Uyezwa? Yikho phela kwahlatshwa iphasika ukuze kushunyayelwe ngegama lika Jesu weNazaretha ukuphenduka nokuthethelelwa izono. Namhla kushunyayelwa lapho ke uThixo uthi ufuna abantu bonke baphenduke. Wakatendeuka here? Andisukuyenda kuchurch, hapana kuti vaende kuchurch, hanzi vatende uke vadzoke kubva kunzira dzavo kwavakatsauka kuya zvatanzwa kuna Isaya. Vadzoke kunzira dzavo, vabve, vabude, vatize, vamhanyire kune ari kudaidza. Glory to God. Ari kudaidza ndi Mwari, ari kuvadaidzira kumwanakomana wake Jesu Kristu weNazaretha. Nokuti wakatara zuva Mwari. Hezvi zvinotyisa izvi. Mwari wakatotara zuva, date anayo, hapana munhu anoiziva, naJesu haizivi, nengirozi haizvizivi, asi zuva riripo rakatotarwa. Mark that. Zuva rakatomiswa, rakatotarwa. Reka ndikuudze nemweya waMwari shamwari, zuva racho irori raswedera. Zuva ratarwa iri raswedera. Zuva rakatarwa raswedera. Wona chimiro chiripo panyika panapa. Zuva rakatarwa raswedera. Wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama. Uchavatonga vanhu vasiri kutendeuka, vari kuramba chirevo chaMwari zvaati vanhu. Unorayira vanhu vose kose kuti vatendeuke, nokuti wakatara nguva nezuva raachatonga vanhu vacho. Mwari uchatonga madhodha. Kutongwa kuri kuuya, kuchatongwa vanhu vakafa. Oye, munhu angati ini change ndafa ini. Chinzwa ndikutaure, kunyange ukafa unomudzwa. Johane akazviratidzwa izvi, akaona rufu neHades
zvichisvipa vanhu vanhu vachinzi endai munozvidavirira pachigaro chikuru chichena chaMwari. Vanhu vakamira ipapo pamberi pechigaro chikuru chichena chokutonga. Vanhu vakatongwa sezvo zvakanyorwa mumabhuku, zvichienda nemabasa avo, kunyange akarurama kunyange asina kururama, asi vanhu vose vanofanira kuti varatidzwe pamberi paMwari. Zuva racho ratarwa chaMwari. Manje woswedera kwariri, wosvika pariri zuva racho, zvivi zvisina kuregeredzwa. Unofanira kuregererwa mangu. Tendeuka nhasi. Mwari zvataura ati iye unorayira. Kurayira uku it's a must. Mwari ari kutokumanikidza kwako kuti tendeuka nhasi. Tendeuka. Nyakuchela uThixo sibili uyakufosa ke manje penduka. uThixo uyala abantu bonke. He is commanding everyone ukuthi baphenduke. Baphenduke butshwaleni, baphenduke ezonweni, baphenduke egwayini, baphenduke emakhasini, baphenduke kunjuga zabo, baphenduke kumasilagi, baphenduke nakumakhasino, baphenduke. Umlimi uyabafuna abantu baphenduke endleleni zabo lapha balahlekele khona. Mwarantu abaphenduke bose anda kuvaponesa. Zuva rokutonga risati radini, risati rasvika. Hama yangu richasvika wena, richasvika zuva rokutonga, richasvika. Asi nhasi uno nyasha dzaMwari, haleluya, dzichiripo nomunhume uyu anonzi Jesu. Hallelujah. Ukatendeuka nhasi. Glory to God. Uchinzwa shoko ireri uti ndadzoka Baba, ndiri kudzoka Jehovha, ndiri kutendeuka kubva kunzira dzangu dzakatsauka. Yes, nemabasa angu ose Baba ndakandira pasi, ndinosiya Jehovha. Hallelujah. Kana uchiuya watendeuka, wadzoka nemoyo unorevesa, Jesu Kristu anokukanganwira zvivi zvako nhasi. Nokuti Mwari watara zuva rokutongwa. Uchadini manje? Uchaita sei nemabasa ako akaipa? Uchaita sei? Wakanatswa here? Wakashambidzwa here? Ko zvivi uchati kudini nazvo? Mwari haadi chivi. Akakuwana uine chivi chete pazuva rokutongwa, imhosva iyoyo. Ucharaswa naMwari. Ucharaswa properly, uende kugena kwausingabudi futi forever and ever. Kokusingaperi kusingaperi, kokusingaperi kusingaperi, kokusingaperi. Ukaraswa naMwari, hapana munhu anokudzikinura futi. Hapana munhu angakudzikinura kana mweya wako ukarashika kuenda kugena. No more. Jesu akatevera vaya vechimvura mabwe vaya chete. Ndokuronga kwaMwari ikoko akaitira kuti evhangeri iyi nekuda kwekukosha kwayo, nekuda kwekukosha kwenyaya yevhangeri iyi, iri simba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe noutenda. Nekuda kwekukosha kwaevhangeri, Mwari akaita kuti evhangeri iyi iparidzirwe mweya yakanga yakasungwa muHadesi, achiitira kuti naivo vatongwewo sematongero auchaita iwe nokuti wanzwa vhangeri. Vhangeri rakaparidzwa nekuwakafa, zvichiitirwa kuti naivo vatongwe nematongero auchaitwa iwe. Hapana favor, hapana tsvete, hapana bribe, hapana kuti chimbomira titaurirane. Nguva yekutaurirana naMwari ndinhasi. Hallelujah. Mwari achiri kudaidza so. Ndosaka achiti Mwari akarega hake kurangarira nguva dzokusaziva. All right, wakanga usingazvizivi. Hanzi asi manje unorayira vanhu vose kose kose kuti vatendeuke. Ya usatarisa mumwe, iwe usatarira mumwe, iwe ndio unofanira kutendeuka. Tendeuka iwe, tendeuka ndio nhasi nyaya ndeyako. Tendeuka. Mwari ari kurayira kuti vanhu vose vatendeuke. Une nharo dzipiwe unovimbei?
chivindi chako ndeche uchiramba kutendeuka. Wakavimbe inga uri munhu anofa wani. Unototya nekutema kwemusoro chaiko, wototsvaka mapiritsi, wotsvaka nadhokotera, wotsvaka nechipatara, wotsvaka kuklinika, woenda nekun'anga, wonotsvaka nemishonga nemvura nematombo emunamato nekuda kwechirwere chete. How much more wabuda mumuviri? Ndiani achakurwira? Teerera unzwe shamwari, hoyu mukana wokuyanana naMwari. Hei nguva yekunzwanana naMwari. Dzoka, haleluya, tendeuka kubva munzira dzakaipa, tondeuka udzoke. Mwari anorayira neshoko rake kuti naizvozvo tendeukai mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe. Haleluya. Ukatendeuka zvivi zvinodzimwa. Haleluya. Unoberekwa kutsva, woitwa mwana waMwari. Yes, zita rako rinyorwe mubhuku youpenyu. Sezvo Mwari achidaro, so ndosaka muna Isaya anoti Mwari, hama yangu, nokuti akatarazvo anoti, tsvakai Jehovha achawanikwa. Hauzomutsvaki Mwari musi wezuva rokutongwa, woti mamirai mbichana musati manditonga ndimbotaura naMwari. Zvakafamba so, hapana chansi iyoyo. Chance ndi nhasi. Nezuva rokutonga hapana mumwe munhu, haudhonzeri mumwe munhu pasaidi. Uri kunzwa here hama yangu? Haudhonzeri kunyange Ishe Jesu, haungavakweveri pasaidi. Uti Jesu ngatimbotaura pano, zvazvave tasvika pakutongwa, so ndibatsire apa. No hama yangu, nguva yekuita saizvozvo ndinhasi so. Haleluya. Iwo manheru ano zvichinzi nhasi. Tendeuka udzoke kuti zvivi zvako zvidzimwe. Zvichadzimwa nhasi ukatendeuka. Mwari anoda vanhu vatendeuke. Hanzi wakaipa ngaasiye nzira dzake. Dziya dzarekwa naIsaya kuti mumwe nomumwe anofamba nenzira yake. Hanzi naJehovha nhasi, ngadzisiyiwe idzodzo varume. Chinzwa mukomana, siya nzira dzakaipa. Uri kunzwa mama, siya nzira dzakaipa. Wanzwa ine mwanasikana, siya nzira dzakaipa, udzokere kuna Mwari. Haleluya. Nhasi denga rakatarisira, zita raShe ngaritendwe, rakatarisira munzira inoenda pachigaro chenyasha, kuona murume atendeuka. Glory to God. Kuona mweya uchati ndini Jehovha. Haleluya. Iyeyo wakadaro nokuvumira. Glory to Jesus. Mwari anokutendera kuti usimuke, ubve kunzira dzako dzakaipa, usiye mabasa ako akaipa. Uti Jehovha, ndinouya ndakadai. Usazvigadzira. Uti Mwari, ndinouya ndiri marengenya so, ndakasviba kudai. Baba, ndigadzirei neropa raJesu. Haleluya. Izvozvi denga rakatarira nzira inouya pachigaro chenyasha. Glory to God. Haleluya. Mwari akatarisira kuona varume manheru ano vanosimuka pavagere ipapo, vasimuke vafuratire nzira dzavo dzakaipa, vasaoneka kuna dhiabhorosi. Tiza kuna Satani, tiza wakaipa, tiza kunzira dzakaipa, nokuti ukasatiza ukafa unoenda kugehena. Nhasi manheru Mwari akatarisira kuona munhu ari kuswedera. Ndiani ari kuswedera? Ndiani ari kusimuka kunyika yerima? Glory to God. Ari kuuya nhasi, abude muEjipita. Glory to Jesus. Hallelujah. Yes. Bhodha rakavhurwa brother. Hallelujah. Bhodha reGipita rakavhurwa. Zita raShe ngaritendwe. Hapana achakubvunza ipapo. No one will stop you, my brother. Chinzwa ndikutaurire, buda muzvakaipa, buda munyika yeJipita, buda nezita raJesu, buda muusungwa. Bhodha rakazarurwa naJesu weNazareta. Goni ravhurwa, trongo razarurwa, masuo azarurwa. Chasara ndiwe, simuka ubude murima. Buda murima, tendeuka zvino so. Buda musango, buda mumakoronga, siya nzira dzakaipa. Jesu ari kukudaidza, uchakugamuchira nhasi. Yes, ucharegererwa neropa raJesu. Zita rako rinyorwe mubhuku youpenyu.
uchawana zororo pamweya yako. Mwari achakuzorodza mani. Matambudziko esango aya, kutambura kwese kwauri kuita nekukosora kwese uko, Jesu achakuzorodza. Haleluya. Jesu achakuzorodza. Manheru anayo ipo panapa pauri ipapapa. Yes, ita decision. Sarudza. Ucharambira munyika irima nokuti zvaita sei? Washayei? Muponesi aripo, ropa riripo, gwayana raMwari rakabayiwa riripo, nyasha dzaMwari dziripo, rudo rwaMwari ruripo, iwe uripo, chansi iripo, nguva iripo, uchiri mumuviri futi. Chawashaya chii? Ndinokunyengetedza nezita raJesu. Ita sarudzo nhasi manheru ano. Sarudza kururama, uchararama. Sarudza upenyu, uchararama. Sarudza Ishe Jesu, uchaponeswa. Haleluya. Hei nguva, hei inguva yako. Takusiyira iwe nguva kuti unamate, utaure naMwari, umutaurire kuti wasiya nzira dzako dzakaipa. Denga rakamirira so, denga riri ready. Haleluya. Jesu akazvigadzirira ipapo pauri, anokuponesera ipapo. Glory to God. Kana ukazarura moyo wako, haleluya, kubwinya kwokudenga kuchazadza mweya wako. Zita raShe ngaritendwe. Uchanzwa uchapupu mmoyo unotaura kuti fara zvivi zvako zvaregererwa. Nhasi manheru ekutendeuka, munhu adzoke, usiye nzira dzako dzakaipa sezvo wakarashika samakwai. Asi nhasi manheru wawana nyasha. Kana uchidzoka, Mwari azokupi mhosva. Kana uchitendeuka, Mwari akuvhunzi kuti wanga uchitadzirei. Chero wadzoka, hama inodikanwa, chero wadzoka nhasi, ukadzoka uchawana kanganiro yomweya wako. Yebo, zvivi zvako zvicharegererwa, zita rako rinyorwe mubhuku youpenyu yeGwayana. Haleluya. Haripo anoda kuswedera kuna Mwari? Ndiyo nguva yacho iyi. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba, tinokutendai nokutaura kwenyu Baba. Madaidza vanhu venyu, madaidzira Jehovha vanotendeuka, muvaponese nhasi. Mubereke kutsva, muchenese, muombeke namasimbo emweya mutsvene. Vose vanotsvaka kusangana nemi Baba pazvikumbiro zvavo zvose, chivaitirai Baba zvavanokumbira. Murumbidzwe imi Jesu nokusingaperi. Ndatenda Baba, zita renyu rirumbidzwe naJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Ndosaka Mwari akaunza Paseka. Isu tose takanga takarashika samakwai. Hei madhodha, tsakatsauka mumwe nomumwe nenzira yake. Mokuvhusu Jesu kwabafileyo madhodha, ongakaphenduki kungemva kwesikhathi, ongakaphenduki uhlalele nengozini, usengozini emangalisayo. Tiza kuna Satane, tiza wakaipa, tiza kunzira dzakaipa, nokuti ukasatiza ukafa unoenda kugehena. Chansi iripo, nguva iripo, uchiri mumuviri futi. Chawashaya chii? Hei nguva yekunzwanana naMwari. Dzoka. Haleluya. Ndosaka Jesu Kristu akaunzwa naMwari kuitira kuti iwe usununguru. Ndinokunyengetedza nezita raJesu.